titange basa wachitego. Baba. Chilipa mshikutanda kutauri. Yeye tunakuja kutauri chukwana ndiki kana hapo kutoa kunjei ndio kubadilika ndiki. Tipe na wewe yeye mzuri. Amsabisha kami. Ndawe. Amsule hadari wese. Nawenda uyane mudari. Ndiko. Inayo kutezwa wakaramba pfuma yangu yandakaya nayo. Ndiko. Zoke ndokubvazo takura mbudzi dzangu kubva kumusha kwandakavakira vachunza musha mavo. Ndiko. Ndono yandayane yamudari. Vatopedza. Iyo. Yakuya mushu. Pamsore wada. Aiwa, gamse inga makura. Pamsore wada. Ndawe. Dauri solwa. Iri kutorwa nakambanje. Ndiko. Nakambanje kana nomkwasha. Ndanda akambanje kwasha ndakambanje. Ndawe. Iye vari kutaura kuti ndakaramba pfuma yawo. Ndiko. Ndifunga ndine pepa. Ndiko. Pano nhasi Ndiko. remombe vakandiratidza kuenda kwavo. Ndiko. Vakati vachateera nemombe. Haina kuteera. Ndiko. Mumashure mazo watengesa mombe yacho. Nanhasi haisati yasvika. Ndiko. Ndivonga ndeye kunzi ndakaramba Mapedzawo. ndapedza. Umbarume yakwira mchuri. Manasa kuchitekera zvangaita ureva. Pano pamwepo musina kupindura. Zitonzwa zisingaiti. Pandisina kupindura longa ndipo kunzi hanzi ndakatora mbudzi. Handina kutora mbudzi bangada. Mbudzi dzakauya nemudzimai wake. Izvo achapedza muti nyanjiko pambudzi. Pambudzi hanjiko. Pfuma hamuna kumurambira, mbudzi hamuna kutora. Ngaita adari. Nai baba. Mbudzi zvatakabva kumusha kwenkwasha dzakaenda kuti. Mbudzi dzakauya nemudzimai wake. Zvichienda kuti. Dzakasvika mudare mangu ari kukumbira kuti Ndo panene aipasa. Anga achitsvaga pokupfudzira kana pokuchengeterwa kumba kwacho kwakwaita. Ungangoti nini vanga vasikunisa mudzimai chaaripo ungagona kutaura nunga semabvu. Waribiko wamai? Kubva musi wandaratidzwa mombe yemama. Vanga hatina kuonana nemukwasha kubva izvozvo. Saka mukwasha akanga aenda kwaakaenda. Vasiya mudzimai wake ari ega kumusha. Mudzimai akagara zvinokwanisa 8 months ari 1. Mukwasha asi kubva December kuzodzoka izvozvo. Saka ndipo akazoya achikumbira kuti ndauchengeterwa mbudzi. Ndiri kutoma richo pamwe ndongozvishaya. Muntu ogara mese nowakadzi wako? Garai papa. Mukuhwara here kana kuti maita chiwe? Mukuhwara. Mutemo wedu hauzotitendedze manje kuti mumire mudare muchifakaza. Musiri kuita zvakanaka. Makasununguka here kufakazana uye zviri kubva pasi pomwe wenyu. Alright. Titaurirei mbudzi dzakafamba sei? Mbudzi ndakauya nadzo. Taurisaiwa ndiswachizwa. Mbudzi ndakauya nadzo kubva kumba kwangu kumacheka. Ndichiuya nadzo kwababa ndichiti ndichengeterei. Nekuti pesa apa ndanga ndipogara nayo. Koipa akauya makamuti mumwe. Ndakatomuudza kuti ndabvisa mbudzi kuti dzimbochengetwa kuna baba. Kuzoitira kana imi mazoya kumba ndopatichadzosa mbudzi. Ndikutaura asvika. Handiti maagara mezi? Kwete. Mutemo muno mukanyipira dare munoripa. Indabvunza kuti muri kugara mese here? Wati iwe munhu? Ati hongu. Ko mukadzi wako ari kuti? Ari kuti kwete. Chiritaurira iwe. Ini ndakasimuka pamusha.
Ndatoda rokusimuka ndachimugara pese. Nokuti uripo. Rokusimuka ndisi kuzvida be. Hongu mudzimai wandogara naye. Takatobva kumacheki svondo rapera. Tafundirwa navatezvera vangu kunzi uyai kuno. Takabva kumacheki tikauya pamba. Ndokubva tasvika pamusha pangu inini pandakaberekwa. Ndokubva wazotuma mwana kuti ende wadaidza wauye kuno. Ndokubva ndasimuka nodzimai wangu enda kuvatezvara. Vakanotaura mashoko akanotaurwapo. Asi ndakutaura izvezvi. Amai. Zvutaura mumwe Kwaita zvisirizvo. Ndakutsanangudzire mamiriro akaita nyaya yacho. Baba wakabva kumba kuduswa 23 wachienda kumba kwedu kumacheka tanga takugara kwaamwene chidaurima kwaamwene kwamutoko Forge pavillage 48 ndofo wasimuka wachitinda kunodyara nyemba Forge yaramba rega ndonodyara nyemba wakatakura background refertilizer wasvika pajani watengesa waenda kumba wanosvika kumba wakano iwo wangu tatukutarisira kuti wachadzoka musi wa 25 kumba asi havanozokwanisa kudzoka musi wa 25 kumba Gara 25, 26, 27, 28 ndipo wakazondifonera wachindiudza kuti usiku kuma past 9 kwira izvezvo uye kumacheke izvezvo ndikati kuna iko kwamukandifambise usiku huno kuti ndikwire ndiuye kumba kumacheke zvikashinza itokwira uye izvezvo zvisina kana kukundikana ndikati nini ayo ndine mucheche ndanga ndine mwana ndomusi wa 2 November ndikati nini mucheche wandinaye ndingakwire here kuti ndiuye kumba kumacheka usiku huno kwanyanya kuitikei wakaramba kundiudza ndofa ndasimuka vandaenda kuna bankuru varipo panapa vatasvika ikoko bankuru imbofonere munin'ina wenyu mumufeye kuti kunei kumba kumacheka ndofa tasvika ikoko ndofa wamufonera wachida kumufeya kuti wanzwe kuti kunei varamba kufeka vafeya kuna baba pedzi varamba kufeka ngomba mukuru wacho vari kumacheka ndofa wazofonera kune hanzvadzi sekuru hanzvadzi yamai ndo wakazofona kumacheka ndofa wabvunza kuti kunei ndopa wakaudzwa nzi murume wangu inini anganzi abatwa neunderage ndofa ndasimuka zveshuwa ndofa wanditi uya uvhikirire mombe vandasimuka ndofa ndasimuka ndichienda kumba kumacheke ndakanosvika kumba kumapasti 3 dzeusiku ndofa ndatosvika pamba ndichitoona ava varipo wanga wasiri pamba pambukana sawira wavo anonzi King waitenga naye mombe ndofa kwaedza bankuru ndofa wauya wanonzi baba pedzi watinogara nawo ndofa wasvika ndofa wanditi mainini nyaya iri pano mukomana uyu ane musikana wake wakadana naye nanhasi ndo mukadzi wake waanaye ane 13 years takazoburitsa mombe 1 ikaenda ikoko tikaichinja kuita mombe 2 kuti ende ikoko kanga kwakanzi mombe 3 vataburitsa mombe 1 ne$100 nembudzi ndofa ndati nini saka mombe dzasara mainini dzimudanga tanga taona kuti dzakakosha kuti dziende hadzo kumba kwenyu nekuti mukomana uyu kumba kwenyu anga asina chaaendesa ndofa ndati alright tagara ndofa vachizofonera munyaya kuti enda unoudza tezvara kuti ndikuratidzei mombe baba ndofa vawasimuka nemunyaya wavo vawasvika kumba vawaratidzwa zveshuwa mombe yavo vawadzokera kumba zvikanzi mombe ichazotera after 1 week tambotsvaga mari yemunongedzo anzi neyerushamo vadaro so ndofa vauya vaenda kuHarare ndofa ndazovafonera inini ndikati chiitei kamuendese mombe papera svondo chiitei muendese kamombe iyo wena isvondo ratokwana chiendesai mombe yatezvara kumba kwayo ndofa wanditi iwo ini ndautoona kuti tiitengese mombe iyoyo tiwane chinotibatsira ndofa ndati hazviite kuti titengese mombe iyoyo isi takatomboiratidza baba hazviite imimi endesai mombe yababa ndofa ndisimuka ini ndichienda kuHarare vatasangana kuHarare vandadzoka nekwamutoko ndichisvika kwamutoko nyama iwe
titaurire mudzi wana wari kugara sei ndiye baba mukuru wanzi baba mukuru wari kuuya titaurire mainini wako wari kubvepi pamusoro idaro ndingangoti muchidimu panyaya iyi amainini wangu ari kugara kumacheki ndokune musha wavo kumba kwani kwedu isusu ndokwanga wari murume wacho ndokuenda kumacheki kupi handina vanhoraundo iyoyo ndati manje izvozvi mabhepi mauya sei muri kubvepi mukadzi wedu ari kuatezvara ndokwari kugara kumusha kwavo wanzoita tora munino ipapo ndokupokana nawo amai tsiga mukuimira ari kuduri ndati munin'ina wako atii panhau yokuti mukadzi ari kugarepi ndina kunatsopanzwa iwo mubvunze nayati mukadzi ari kugara mukadzi uchi kugara naye kumasheki kwaari izvozvo ndokupi very good ya wagona kubvunza munin'ina wako iye kwaari izvozvo kwaari izvezvizvi ndakatumirwa nhume navatezvara hatisi kuti akaenda seiva kana tichida kuti akaenda sei tichazokubvunza tati aripi ari kwavatezvara ukaita matama munomu panonzi pahambako hapapfurwa usingakandika mudzi wazvinzwa iye ndipamba wakuwanai mazotora dai rapera unondudzi yako mudare munhu kuti ukuziva kutaura chokwadi right baba ava wakauya sei vabva nonyi kumba kwechi kuti vazouya wangu mukwasha akatanga kuenda kuna sekuru kuna baba wangu ini vaanotaura kuti baba watora mbudzi dzangu ndakabva wandaidza baba vandaendeko ndakati ina anotora mbudzi mukwasha mbudzi dzakauya nemukadzi wake kwetoti ndati ava wakauya sei ndopakaawirira mani ndokuti iwe ndakazofona uyo anga aenda kumapurisa murume wacho mazisa agara kwamai wake uyo aigarega kumachero munodambudzika zitachinzwa saka ndobva ndazofona inini ndichifonera uyu kuti murume wako andisungisa ndiri kupolisi ndonga ndopakazoya vari wese kuba kubva kumachero uyo akanga atobva kumbachaenda kumachero pauzobvako pa2 wasvikapo ndopakasvika nyinzi ako ndanzwa kuti masungira akati uyu murume nyani mangariro ndakatora mbudzi ndokuti vazonzi vauya wese kubva kumacheke bva watodini kubva ipapo nonga vasati akanga achigara kumba kwake ikoko nonga pakamangarwa iyo nyaya ndopakaparadzana 5 days idzodzidzi mbudzi dzakatorwa vari mwezuro dzati wachitatu kubva kumba kwangu aiwa kuti dziuye pamba peimba atezvara aiwa dzanga dzatone madays dziri saka vanhu vavakarorana chokwadi mbudzi wapiwa mbudzi dzakadzorwa nedare pachino chimwe chomuri kudai pfuma yako waanayo mukadzi waanayo ayo amai musaseke musabate pasi nditarisei kuno unhu hwenyondo hwakapisa kuti baba wasungwe mukuzviziva kuti murume wenyu akaenda komangana baba maendesa mbudzi dzomunhu muno uvhiyovhiyo imimi uyo akaita under age imimi mune over age mazvinza ndatokuvhetai ndatokuonai muni mambara chiri kukufadzai papa chii chiri kusekesa chii tinoda iwo tinoda wai kunondotisekera pai kasina kuti hatikudai hatiri kukudai mazvinzwa zviri kufadza zviri kuitika izvo pa saka chiri kufadza ichi urohwa iwo uchafamba mushe mabva kumapurisa maakwa mambo iwe utozhinya waita kurei pfuma yevanhu pandu yekupasiya ipapo kana wauchazvita parupambu yapo handimukudana ndiri kubvunza muno kuti mundati muri kudana here handisi kuziva mumwe wangu ndiri kugara zvimirirei kuda murume murume ndikumuda
iwe mukadzi wako uri kumudai uchigariri ndine mishamiri ndine madzimai mairi uri kuitire kuti umwoko kunge kaduzviri akaita pfarira akadaro mbani nokuti mwe mukadzi anogarisiwa mwatigarisiwa akaita pfarira akadaro richa pakatadzika nekuda kwezvikonzero. aiwa saka wakuita sei nhasi chakumbirira mudzimai wangu kuti andipewo mukana wekuti mudzimai mudiki agare tiri pamwe chete paumba. asi wakawanye baba kuti ndo zvatako kwakasai kwaisa wadiki wokomukoma wako uchifanira kugadzira uko iwe ukotenda kwamukoma kuna mainini ndozvona kuti ukuwada wese naiva wanguru murusaiwo kuronga muchiwana zvakanaka imi mobata wari kuuya waka avagarana pamusha pavo mochienda ndimi kutokumbira iwa kuti onai murume wenyi akapakanyura kaumba kapakanyura aiva tiri wandaiji bapanotoita deinzwa pana andaiji tizvizive baizvo kana dzidzi dzaandaiji dzinoenda iko dzineni wakadziwawo wari isisi pano achite zvaandaiji saka pano uri kutodini awati ndaachirigadza murume aripo ipapo pamusoro edare ipapo handisi kupa bvuma pa kuti waachirigadza amai avo nokuti takatobva kumachekiti chekuda muimba imwe chete ndobva tauya pamusha pandakaberekwa takanga tiri pamumba imwe chete vakabuda vachizonotiwa vachizoenda kuwatezvara baba wati kwai makaita kudaidziwa kuti murume wako andisungisa inouyai hamuna kuenda koona wamwe ka ndozvareva nati zvarako ndizvo zvakaitika nditi saka mandiutaura unonyaidzo chakutaurira idzo dzapera wamboudza patana chitonga umwe chite zvara murungu kune iyo uri kutunguka murungu unozosenze basa unorione pamusoro edare ndanga ndida kudzoka pazvishoma kumashure pandinzi ndakasungudza vatezvara vangu handina kubvira ndakambomhangarira vatezvara vangu asi kuti ndakatsvaga zano kuti kunge nhau yakafamba yakadai so ndingabatsirika sei kune mukoma wavo waishe kokuenda kuna baba unai baba pfuma yakauya sei kwabva nonyo wakauya sei nombudzisi pano wakashai kokuenda wabvunzaiwo asi wanotuka kukwira gomo upotera changamira amani ndipo wari kuti wakandimhangarira fanike zvaita zvazvinotenderera futi uchienda kumushaya vakakugarira kudenga kuno nyaya wakatondiendesa kwaamutoko iwewe mwana wangu unaye ito rimwe isu tatopedza tatoita kamba mwaza moto ndanganyifunga kuti itei varume wakuru vanoita kuti zvifambe zvakanaka nyaya taakutopedza uende kumba kwavakadzi wako avo wozotoenda kunowauya kuye ndiko unogopedzesera iko kwamainini uku ndikoko kuhwara kwari kuhwara vaibp yokufunga iyoyo chimbo chohwawa kuti kuchandiro chachairero asi kuonda kuno ndaondera mamuna angu havasi kuhwara vawaibp ukuwasitena kuidzeva chiteko iye munozwasemei kumunyindi mumakafana musina mukadzi wakatogadza ndiwe Mondoro yakukorera kumimirira yakulya kudundundu iyo kwaite kugara umalume mukadzi wako unomuda zvamanje manje ari kuatezvara ndawa iyi kuti aite kuatezvara takakumbirwa kunzi tisvike kumba kwavo navatezvara vachida kutoenzanisa kubva mazuva aya haana kuzodzoka kumba uneenzanisoiki zvichidana ndangati kupazedza kupasvika ndikuda ati ndangada ndine kutyi kuti ndisvike kwavata zvakatine kukata namakwa achita mashoko anga achifamba pakati pedu anga asina kuita zvakanaka saka aifambisiwa nani
ini ndatsvaga kwekupoterawo kuna vakuru kuti vatienzanise. Saka pakupotera kwandainoita ndaita sekuenda kumhangara tezvara asi naasingamhangari asi ndaitsvaga kuvayananisa. Shamwari inzwa shamwari. Ino nyaya iyoyi iki ndanga ndichinetsa ndinanga ndichiramba mwana wawo. Unoona chitema here. Kwete. Unoona mberi mochida mu. Ndina kuramba mudzimai. Wataura makore akawanda pamumweti yakawanda pane usingaende kumba kwawe. Wanga uri? Kumba ndakabva muna January. Muchiendepi? Ndichienda kubasa. Ndanga ndiri kuva ndinokwasha wavo kumamainzi. Ndiko kwandazodzoka ora chindazvinzwa. Nhasi uri kuona watenga chuma wakapedza. Pfuma. Asati ndapedza. Kwasarei? Kwasara mubvedze danga. Nekupfekedza vatezvero vangu navamwe. Kune kumba kwako? Zvabai manje hakuna. Hauna icho unacho? Kana mbudzi? Mbudzi dziriko ndedzavangu vadzimai vangu vakuru. Ingani? I6. I6? Yeah. Vari pamusha pangu? Iko handiti kwanga ndikatengesa mbudzi. Kutora nhasi kuchipa watendera ngao. Kuti tatora hafu yomombe kuchivapanda mombe yavo wakaitengesa kai. Mombe handina kutengesa changamira. Iripi? Sadombo wangu vari panapa. Ndati iripi taura sadombo iko. Ndakatuma sadombo kuti iripi ng'ombe iwe. Uya sadombo iyo. Ng'ombe iripi. Handau kuenda kasvitsa mombe pamusha pawatendera wangu. Iripi. Iwe ndikuuza kuti ng'ombe iripiko. Leo ndakaitengesa. Kuti nyepesi. Kutambanira. Ndodoro nangu. Yasadombo akabvise iko. Akapuwei nanunu. Sori changamira. Takasimuka tikaenda kumasheke kumba kwenkwasha. Tasvika ikoko takaratidzwa mombe riri bhuru rebrahman ndo ratakaratidzwa ikoko vatasainirana pasi kuitira mangwana. Iyo savira wavo vakanga varipo, mukoma wavo vakanga varipo, namai guru vakanga varipo ipapo. Ndokubva tapedza kusainana kudaro ndokubva tachivirirana kuti tezvara vakasara shoko rekuti mombe iyi mukwasha inouya rinhu kumusha zvikanzi ndipeiwo svondo. Ndichimhanya kutsvagawo mari kuti ndigadzire mapemiti ndikwanise kufamba. Tezvara kwabhata right ndazvinzwa kana muchinge madaro makuuya pachishona changu pane munongedzo nerushamhu munoya makagadzirira. Ndo mashoko atakataura tiripa. Iwe uri sadombo here iyo. Ndiri kuti wakaendesei uri kutaura zvokunongedza. Waperera mutira shamwari pedzesa. Pamusoro changamira patakaenda kwatezvaro pekutanga takanongonobvisa mari dzinodikanwa pakutanga iwe rega kuti tati ng'ombe yemawanongedza wakaendepi nayo wakaiisepi? mombe yakasara iri mumusha yakazotengeswa nemukwasha. Makatambana tezvara nyasi mukuya kutambana udare futi. Alright, waita hamba enda imberi watini. Muno idare ndotoka matsotsi kumene. Wakatengesa mombe yatezvera akawapa iwe. Manje upaita sei?
itaurero paita mushure wake ndatengesa mombe ndakatengesa iyo mashure batati wopaita sei shakshaga oraiti tobvuma kuti utatatu inoda kukupa pachimende yako mari wakaendesa kukamba posi zvaendesa kwamambo piri aya arikutengesa mombe achaitsvaga ari piko yemudarikwa ndiwo uri padhuze nawo nyasi unopa watezvera mbudzi 3 dzokundoatekaidza hatizobasaba dzokundoatekaidza kuyaachezingani sondenoyayo musosondonyayo itinyepa kuti ng'ombe yawo waiona azinza iwakanakidza iwakatorera wapayo iwakakweretayo iwasingazvizivi nomusosondo unenge uri pano ninyepa kuti ndaona chija kana ukaona banda uko kana ukaona musoro unondoya nawo papi ngati taona pang'ombe kana ukaona tokuti tineitenza kana ichikwana kutenga chija kuti atenga chija kwasara chipo chija kusvika ng'ombe yadini sondeno yayo ndatengesa mombe wakapa mari herawa mungu takatuma sadombo nemari mombe iyoyo awanga wakutitengesa pindura mubvunzo wanga wakutengesa ng'ombe yangira saka wakawapi wakatiendesa usambo tuda ng'ombe yako chaenda mapanda charo fuma imwe ng'ombe iyo wako wanongedzera akaendesa kupiko imi mawano mwana zvautari ndizvo naisabhuku zvautari ndizvo zvinoti handizvomacha sabhuku kuita vanhu vakatipanga mimbicha ichokwadi ndatombozama baba chiwaka mhuri idzi izvozvi ndatotenda nekutaura kwamamuchiita dzimwe dzacho dzenguva unozogumisira kuti toti pamwe handisi kunzwisisiwa bane vanhu mandirika nhau mapangira mune matauro amuri kwaita ndiyo chokwadi ende nhau kana tiri kumba uko anga achitondoenga nerimwe divi nokuda kwezvozvo zvamakaita handizvo kuna atezvara uye tiri vagarisani muvhireji rimwe chete imba iyi zvakare kuti isvika apo atezvara wakambenge watoita sewaroda kuramba kuti handidi zvinozotaudza mangwana vari kutaudza nhasi kwadzoka saka ndiri kufungidza kuti dai ari kunzwisa zvandakambozama kumutaurira nezviri kutaurwa mudare guru munomu aigona kunzwisa aurega kuendera mberi nenhoroondo yakawanda nyasi kuchatowa mbudzi 3 zvichipuwa dzokudzawo nyama zokuzorora makumbo okuti okuatekaisa makara mukadzi wako mukadzi wako zvavo vada kumutorera azvinzwa tapedza ng'ombe yemudeka Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
Mukarume.